another 10 years baba vemarudzi every day. Ndiri baba vemarudzi, baba Brahma, right? Nhasi tiri muno mustudio. Varume saundi ndiri muno maomanaka. Unoziva munangochezwa kunzi yamune mudhara saundi ngwanda taseta muno mahandavhunduka. Ndikati achivava chida kuita sei vatasvika ndobva ndambotesta. Varume saundi ndiri muno maomanaka. Sungura kai. Zvotanzi AI kudi haiwa kana muchida zveAI kati kuno kune IA. Munoona zvamakuita manje Father Tena Blaka Chongwe kana. Saundi yamakuburitsa apa ikai. Ndinomudzana arere. Is it great up of the sleeping? Narapana. Is it great up the sleeping? Ewa, thanks mama. Yeah, ichita mutipe audio ingoitimikisa ino zvatoda zvatinoona.